maroads avakwa ndakatomborasika nganga agara ari mukati ndikatombogara pamba ndichimbozorora ndichimbozongazongazana mune vamwe. Maane maalbum mangana makanyora? So far ndine 64. 64? Marodziziva dzese kuti inonzi chakati inonzi chakati? Ya ndodziziva. Bahasha ipapo, Bahasha ipapo, Bahasha TV, Bahasha TV, Bahasha. Makadiko muri Zimbabwe tinokuchikamidzai zvekare pano paPahasha TV on your favorite program Artist of the Week. Nhasi tine muenzi watinaye takambokurukura navo mumwedzi mina kana kuti mitatu yapfuura patakasangana navo kuHarare Central Prison vachiridza magitare pamwe chete nevamwe vasungwa vakanga varipo. Asi pari zvinezvi vakabuda kunze vakakwanisa kupedza mitongo yavo yavaisevha. Nhasi tinavo mustudio tichitaura nyaya yemimhanzi. Makasimba here mukoma nyika? Handiti mungagona here kwaza muri Zimbabwe muchivataurira zita renyu rizere kuti munonzani? Kwaza muri Zimbabwe mungadi mose matima nenyika. Zita rangu ndetwa Nyika Zimuto. Vamwe vanoziva zita rebasa rinonzi Gwenyambira ndo zita rangu rebasa. Nhasi madzisiya mbira dzacho? Nhasi ndasiya mbira vondiregerera muri Zimbabwe. Handiti ka? Alright, mukoma zvemimhanzi zvakatanga rini? Makazvitanga sei? Makazozvitanga mapinda muusungwa here kana kuti? Ndakatanga ndiri panze. Alright. Muchiridza mune vamwe vaimberi vamukamboridza navo zvazvakamira sei? Ya munhu anokabhobatana nekwekwe ndi Bobo Nyabinde. Bobo Nyabinde? Ndiyaibonipawo mabasa ndichibvonoridza vana Golden Mile. Alright. Kumahotels vana Victoria Falls. Mune vamwe here vamukazomboshanda navo? Handinazoshanda nevamwe nekuti ndakabva ndazopinda muprison. Alright. Tombokudzosei kumashure. Nyaya yakaita kuti mupinde muprison inyaya yechi zvakafamba sei? Mungagona here kutirondedzera nhoroondo yacho? Ya musa waipinza muprison ndiye rape. Alright. Mungasununguka here kutaura kuti zvakafamba sei kana kuti munogona kunge musina kusununguka? Ya pamasura papa interview makandita yatamboita ndiri kuprison. Nnguva ndakatsanangudza. Anofambira zvakaita tikakususa kuti zakuwirirana pakugarisana kwatakaita. Ndikuvabvumira kuti ndaita repo tikaziswa matarezimosha. Right. Madzoka musociety, now you are back into the society. Patakapedzera kuona makange maqualifya kuenda kuStarbright. Ndichiona muchirova nebhendi raya rekuprison zvichiratidza kuti zviri kuita. Nezvemapapi zvinezvi nemimhanzi yenyu yamuri kurova? Mimhanzi ndikuramba ndichinyora asi handina pekutangira. Handina mainstruments. Handina pekutangira sezvo munhu anga musungwa nguva yakareba. Ndotsvaga vanondibatsirawo nditango kuti ndiwanewo pekutangirawo nemusic. Nditango kuitawo music nevamwe. Alright. Zvishuwo zvenyu mimi zvamuri kutasira kuti mungakwanise kutangira kana kuti pamunogona kutangira imimi mamuri kutarisira mainstruments akaita seapi? Kuda pana vamwe vanenge vakatotarisa izvozvo. Instruments atiri kuda pay system nema-trumpets mabhozaya nembira dzacho kana vakondowanyorwa vanipay nezvekushandisa ngauti zvekushandisa zvese. Imimi zviridzwa zvamunoshandisa pabhendi renyu munoshandisa zviridzwa zvakaita sei? Magitari nembira nekeyboard nematrumpets. Atoshandisa magitari toshandisa 4. Musambo wamunoimba imi munonzi chii? Musambo wandoimba inini inoimba traditional Chimurenga music. Alright. Saka mainzi Chimurenga guru mazuva aya. Chimurenga guru. Ndainzwa zvinzi mune nziyo dzakawanda dzamakanyora muri mutirongo.
Yeah. in fact ndozvamakatotiudza painterview yatakaita ne Handinazo zvakawanda. nezvi makwanisa kuita makakwanisa kunyora maalbum mangani zvekare makakwanisa here kurekodha ndakamboona mune chimwe papadande mutanda pasocial media maenda kustudio kunorekodha makakwanisa kurekodha nziyo ngani Ndakarekota one song. inonzi chisong Inonzi Pamwacha. pamwacha mungasungira mutauro vatariri nezvesong iyoyo kuti chakaita kuti muzonyore nezvesong uyezve inotaura nezve Inotaura nezverudo kumana nemusikana kuti kana nemusikana wako wanongoidana naye munogona kupana appointment kuti atisangane panguva dzakati panzvimbo yakatonhorera isina anoti disturba kuti tichitaura nyaya dzedu dzeupenyu dzerudo. saka mwacha ndonenge uchitonhorera unenge unoyatsopa mumvuri chaivo chaivo handiti ko dzimwe nziyo dzamusati matsikisa maane maalbum mangana makanyora So far ndine 64. 64 mautodziziva dzese kuti iyi inonzi chakati inonzi chakati Handodziva dzese. handiti saka album muri kutarisira kuti kana mukanzi maburitsa damba refu nhasi muzuva ranhasi richange rine nziyo ngani 6 songs saka divided by 64 means kuti mune matamba refu akawanda amakatarisira kunge muchiburitsa handiti ka ngatimbotaurei nezvemaperformances kubva pamabuda kana kuti mungagona kurondedzera kuti makazobuda ringi zvekare mamboteri mambowanawo platform kana kuti mukana kuti munge muchiratidza chipo chenyu chekuimba. Ndakabuda musi wa 20 April. Asi zvino hapana ndakwanisa kuti ndiite nekuti handisana pekutangira. Asi music ndoramba chiendera mberi ndichinyora ndichita sei. Asi apa ndikuda kustruggle vanondibatsira sponsors madonors vanozvonya shanisi ndagara musungu wangu yakareba. Masokano pekutangira anokwanisa kundipawo mari kuti kwanisa kutanga kuita project ndichiita zvemusic ndichikufamba zvidaro tani ndiwano zvinondibatsira mukurarama. Handiti alright tochitarisa mukoma nyika makanga mune mwaka wakareba makasevha makore mangani 11 years madzoka imini madzoka musociety when you were reintegrated back into the society vanhu vari kukutambirayo sei pakudzoka kwamakaita hamusi kumbowana here machallenges? Hapana machallenges andakasangana nawo vanhu vakatofara handiti andakadzoka vamwe vachindipo mari dzemadhiringi vamwe ndikava mbudzi mbiri chadzo namai nemadzikoma vanyikwa pekugara pandakabuda ndikatoyatorwa nemotikari ndikambogara zvimazuva ndiri Glenoni muri madheudheu ndikaenda kumusha ndikadzoka ikozvese ndiri kugara kwabuka kunonzi kuivory park kwandiri right pa11 years dzamuri kuti makasevha idzi hamawo dzaiva here dzichikuonayo muri mukati metirongo zvekare mamune mhuri yakakura sei pamakapinda musungu? handine mwana wani. Akura zvakadii zvinezvi? Aingo zvinezvi ane 14 years ari kuzvigamuchirawo sei baba vadzoka? Handisandatomuona akaenda namai vacho South Africa. Pamakasungwa akabva vasara akazobuda munomo? Tatopesana tisati tese. Alright, aiwa zvinhu zvinowanika mukoma. You can start from there. Right mukoma, nguva zhinji makange muri mutirongo ndakaona kunodzidziswa maskills akasiyana siyana. Pavasungwa vanenge vakasungwa vaya mungati here mune zvinhu zvamakadzidzawo panguva yamakange muri muusungwa? Ndakadzidza zvakati wandei. Saka zvakaita sezvipi mungagone here kutsanangurira? Kune workshop vanodzidza mechanics, vanodzidza tailors, vanodzidza boiler making,
Okay. vanodzidza zveuyo zvecarpentry zvangosiyana siyana zvakawanda zvinoitwa machiri handiti asi mimi zvamakadzidza ndezvipi pane zvamataura zvandataura inini ndakadzidza kuti kana uri munzvimbo yakamanika iri musungwa watova nemukana kudzidzisa zvakawanda zvimwe zvasina kudzidza uri panzvimbo yesociety nekuti uri panapa hauna zvimwe zvinhu zvinge zvichinyanya kunetsa nekuti unenge uri pafree world asi kana uri mukati unenge wakuziva kuti upenyu hwakamira sei wakugadzira upenyu hwako semagadzira andakaita ndiri mukati kuti ndakwanisa kunyora music zvinobatika ndo ndingati ndikataura vamwe vaitamba zvavo bhora asi bhora harina chanota sei charinokwanisa kupanira kuti zvinhu zvinofanira kuti chikutokupa zvinhu zvekuita maproject akasiyana siyana kudzidza education kuchikoro vamwe vadzidza education saka iwe kana usina chakwabata upenyu unoramba uchingokudzokera uchidzosera masure uzodzokera futi mukati menzvimbo yawangabuda saka tiri kuti isusu hama dzezimbabwe dzakatera pane imwe nguva isusu tofanira kuti tive tisadzokera mukati meusungwa futi handiti zvekare muri imomo mune here zvimwe zvamazoona zvashanduka mazobuda nekuti 11 years inguva yakareba musiri panze patori nemamwe machanges ezvinhu zvimwe zvamungati mimi ndazobuda ndakatoshamisika kutoona izvi zvasiyana nepanguva 11 years that's around kunana 2013 ndizvozvo zvinhu zvamunoti mimi zvashanduka zvachinja pamakazodzoka zvazvitsva kwamuri ndezvipi chekutanga inzvimbo maareas akandichinja nekuti avakwa nemaroads avakwa ndakatomborasika anga agara ari mukati ndikatombogara pamba ndichimbozorora ndinyatsozongazana mune vamwe asi ndakafara nekuti nyika yedu iri kuvakwa zvakanaka zvifamba zvakanaka maroads akugadzirwa zvese zvikuita zvakafamba zvakanaka kunyange hedu takabuda mugore renzara risina kuona mvura asi tingoti mwari ndiwatoisa pamberi kuti mwari anotibatsira kuti tirarame tose pasana vamwe vanoparara nenzara hurumende tichibatsirawo pachikafu ndevamwewo vasinawo pekutangirawo manherera ziya vachibatsirawo nesuso vari vanga vakagarawo kuti tisipiwo nguva refu tiwane pekutangira ndori neshungu zokuti dai ndatombonda pastage ndatomborowa pastage ndatomboimbira vanhu saka ndikuda kuti tibatsirwe nehama neshamwari vakasununguka zvavo kubatsira vatibatsire. Alright, let's take a commercial break. Timbokupai imwe mimhanzi yavairowa vari kuHarare Central Prison. Muchimboona marowero avo tinodzoka munguva pfupi inotevera.
dzora hasha dzako shamwari, shoko reyambiro. Bvisa chiungu dzako shamwari, shoko reyambiro. Wokutadzirana kuri matiri, wokuri mumagariro, garai pasi mutaurirane, shoko reyambiro. Wokutadzirana kuri matiri, wokuri mumagariro, garai pasi muyanane, shoko reyambiro. Alright, thank you guys for watching.